pano ndinokuudza kuti ini ndakanga ndine gonye 1 rikazvara nhunzi 4 rikatanga bhizinesi renhunzi iko zvinodana nemazimari. Those are motivational speakers vanocreata zvinhu kubva pane zvisipo. Isu tiri vashumiri vaMwari tinokuudza kuti ukagamuchira Jesu nyaya dzako dzimwe dzese dzinosolvwa naJesu. If you don't have Jesus, we do not have a conversation. Ndosaka uchinzwa tichiti kuno hatishandiri, but matestimony acho evanoitanga vakashandirwa akazara. Ndava takamupa Jesu. Mumba mune zvipikiri nezvinobaya kana muine rima nemvura yakarasikira pasi munhu achida kupinda. Isu hatikuti tukapinda umo tsinga zvakanaka unotsvedza mune zviguduma. Isu tongokubatidzira light toti indodhaya zibonera. Wapinda paimomo ndoponzwa kuti ifeso iri handichadzinga. Ichi chiguduma ichi. Haleluya. Ndo zvakaita imba yaMwari wamagaba. Munhu paanopinda chedu kubatidza light rinonzi Christ. Hausati wamboona kuti dzimwe nguva watouya uchirwara vhangeri richiparidzwa so unogona kutopora wakagara pano pasina munhu anombokuti muzita raJesu. Ndainetswa singaiti namaikendi nawo imba yangu ichida kutoparara vaine pamuromo wachindishusha singaiti. Mumwe musi takatochibva kuchechi ndakutoenda kutonzi baba boy dedi. Ndakamboti Satani chine miedzo dedi inini chaichai. Indava Jesu anenge apinda mumunhu saka anonovhara kavhaufu kake akasinga respect kake obva avhura kanorespecta. Haleluya. Zvokuti tichiparidza izvozvizvi dzimwe nguva mumwe munhu ari kutorizivha mirako yake but haasi kuiziva manje. Ari kutoti kasike kupedza kuparidza mutaure nyaya dzangu. Nyambisira isi kuti awana Jesu awana zvese. Upenyu usingapere ndihwo kuti tizive Jesu neudzamu hwake. Romans chapter number 12. Varoma 12 kusvipa kuna Mwari. Itangirei pa 12. Aitangirei pa 10. 10 verse. Yes. Kana ruri rudo pakati pavatendi. Kana iri love pakati pevanonamata. Danai nerudo rukuru. Dananai nerudo rukuru. Pakukudzana tungamiriranai. Kana ruri rudo pakati pevatendi amongst believers. Ainyaya charamba tichiitaura rakabopa. Patinongotenda muna Jesu we become a family. Patinongogamuchira vhangeri roriri tamhuri imwe chete. Saka pakunamata kwedu tinofanira kudanana nerudo rukuru. Haleluya. Hatigoni kuti tinonamata kana tisati taakugona kudanana pachedu. Ipapo hatisi kuti musade vana amai venyu vana tete venyu ndavo vamwe hama dzavo hadzinamate kunokuendesei. Dzimwe dzinotonamata kuhwisiri, dzimwe dziri kuzayoja, dzimwe dziri kuanglikeni, dzimwe dziri kune machechi anobhohwa aya ana nhinga nangana aya. But even achinamata ikoko duty of love inoti ida hama dzako, ida vabereki vako, ida vavakidzani vako. But chapter chavaRoma chiri kuti isu anotenda rudo ngarirege kuva nokunyengera tichivenga zvakaipa tichiitirana zvakanaka. Kana rudo pakati pavatendi dananai nerudo rukuru. So love is in two parts. God is love. Handizvozvo chinotonzi rudo chacho ndiani? The manifestation of love is what we see. Mwari rudo. So whenever ukaita rudo wada Mwari. Ndizvo zvakapasita tomunhu. But vakorinde inozoti kunyange ndikagovera arombe sezvandinazvo ndikaisa mwana wangu muchoto kuti apiswe ndikataura nendimi dzavarudzi evatumwa kana epanyika ndisina rudo handisi chinhu. So ndozvo vakorinde 1 chapter 13 handizvozvo kuda kuti giving on its own is not love. Yes. Kupa sandi rudo, kundifonera sandi rudo, kunditi handei kuchechi sandi rudo, kutoparadza zvese zvawainazvo kuti vamwe vadye futi hazisi rudo. Ukazviita izvo zvaune rudo waane rudo. So the first thing is munhu anofanira kugamuchira rudo Jesu. Mwari rudo handizvozvo.
kana Jesu agara ukazonopa uina Jesu, kupa is now a manifestation. It's now a product, fruit of love. Nozato nyora test tiro atatu. One ari kuziva, two achikopera anoziva. Zvokuti two avantopasa nekuda kwaanoziva. Mozodeployiwa kubasa. Mozoona kuti munhu parida panado arikupa rekubvisa pamuviri. Anotonodzi chii spirit yes morning after kana kuti haana kuenda kuchikoro. Hallelujah. Kana kuti anenge achitokupa parasite panhu pausiri kufanira kupiwa chii? But kuchikora haana kupasa here. Asi achidi kureva kuti when we have God has to manifest out of us. Ndinogona kupa bhuru rangu kuti sekuru wangu arohwe guwa kana kuti mudzimu wane kusvika mushe. Ndapa bhuru the best rudoko. Rudoko. Toneta zviyo zvese zvinoda kubika hwahwa hwechipwa kuti mvura kwa mangwende inayo. Zviyo zvese ndo zvitoneta. Ndingadza ndaita rudo. Ndaita chi? Hallelujah. Mwanga dzinoshandisa miti kurapa. Handizvozvo? Ukarwara iwe ukaenda kumwanga ukanopiwa magama akakuyiwa, mashizha emugama atongoshandisa kuti aita flu, neemunhonda munongodyawo iwayo. Mukadzi wabata mushonga? Ambuya ndipindurewo. Ukaenda kumwanga ukanopiwa magama mashizha emugam tree ekuti urapwe flu, mukadzi wabata mushonga? Chechi ndibatsirewo ndipfuurire mberi. Just unonzi wabata mushonga. Izvozvi ndinawo mashizha emugam tree kumba kwangu ekurapa flu. Ukaendawo pan'anga ukanopiwa mashizha emugam tree neemugwavha naimaitawo, nganzi mabata mushonga. Saka mashizha hausiriwo mushonga. Hausi mushonga. Machinja. Anochinja nemaoko. Hallelujah. Ndikaendi kubatsire. Ibaba ndinoburitsa nyaya yerudo kuti chinonzi rudo chi. Zvese zvisingabve pakutenda zvinhu. Handizvozvo? Kurasi semushizha remugamutirira unogona kutemhaomba kwako ukarishandisa rakanaka. Rikange rakubva kun'anga rane a spiritual source. Chasaka uwane shizha iroro sandi Mwari. Pane spirit iripo. Saka shizha iroro riri shizha remugwavha mumwe chete. Wawa mushonga watotokubata muchechi. Tamai mune mushonga. Tota mashizha emugam tree, it is the source. Ukapa zvisingabve parudo wakafanana neshizha rabva kun'anga. Aziritirapa. Kurapa rinorapa. Hamuna wapa anotoguta akatofamba achitaura kuti pasina mwana wekwamandishona upenyu hwangu ari marara izvozvo. Pasina baba magaba ine mhuri yangu tatakutorana nenzara, but kuno kumwari anenge achitorekodha kuti magaba akaita losi ye3 kg. Regai ndikubatsirei. Mozisi naAroni havana kunzi here taura nedombo riburitse mvura vana vaIsraeri wanu. Handizvozvo? Mozisi akaenda akanobhomodza dombo kangani kaviri, mvura ikabuda vana vaIsraeri vakanwa. Vanhu vakafamba vachiti Mozisi ane pawa, Mozisi is powerful man. Mwari akati Mozisi uya kufana ndatiite sei kudombo. Baba vati nditataure nedombo. Yo aita sei? Ndarova. Kena na uchapindi. Saka timu rese paraifamba naMozisi raiti achibaba ichi. Obva abvunza kuti indavo dzakarowa dombo rikabuda mvura. Mozisi naAroni nomwachema tripartite. Ko indavo takarowa dombo. Same miracle inoita miracle kune mumwe munhu, but kana isina kuitwa neinstruction yaMwari inotokonzera punishment kune azviita. Saka Mwari vane zvimwe zvinhu zvavanogona kuita mayaka, not because waita chakanaka. Testimony yekuti imi makandipa mari ndikararamisa mhuri ndinotoitaura
imi muchitoinzwa. Mwari vagoitendera kuti itaurwe but isingakubatsirei imi makazviita. Hazvina kubva murudo. Ameno kana pane ari kundinzwa. Pane ari kundinzwa. Dzika akoti. 11 verse. Regai kuva nousimbe pakushingaira. Kana muchiita zvokunamata Mwari, do not be lazy. Ipapo panonzi regai kuva nousimbe pakunyengetera. Ndo panokonzeresa kuti nyaya dzekushandirwa ipapo. Usimbe. Munhu anofanira kunamata Mwari, achisevha Mwari, achiita zvinoda Mwari. Vamandishona. Farai patariro. Tsungirirai pakutambudzika. Rambai muchinyengetera. Vanhu vanofanira kugara vachinamata, vachinyengetera, vachitsungirira patariro. Tariro simply means things that we hope for, that we do not see. But we might have the evidence of the things that are not seen. Saka tariro yatinayo ndeyekuti tichaenda kudenga. Hallelujah. Ipapo handisi kuti vanhu ngavaite varombo. Kana uchida kuona kuti kudenga kwacho kunonetsa kuenda, shayiwa zvinhu futi zvepanyika pano. Ngatisanyepera kuti chikuru kunamata. Varakabopa. Musina kana senti muri ichifanedzara uku. Saka uchinzwa Pauro achiti uyo asingabate ngaarege kudya. Iye anotozosvika pakuti hatina kudya zvemunhu mahara tisingaripi. Yes, dzikai pazasi pano kuda. Govanai navatsvene pakushayiwa kwavo. Govanai navatsvene pakushayiwa kwavo. Itirai vaeni rudo. Vhesi maitsiga mino kana muchinzwa. Govanai navatsvene pakushayiwa kwavo. Pofarwa kuti city center munozombomira-mirawo pane mabhera munoita. Munhu anosvika pakugaina weight zvokuti masaizi 28 years haachakwani. Aakusaizi 36. But ma28 akananga ndikoti yakaita dikisa ndaipfeka. Haagone kuigovera mumwe. Goveranai navatsvene pakushayiwa kwavo. Yes. Ndizvo Pastor Rukuri. Yes. But kumusoro kunoku inenge yanboti regai kuva neusimbe pakushingaira. Iwo usimbe hwacho huri pairi. Shingaira kunamata Mwari neunyopewo futi. Bhosi kune dzimwe nyope kadzoda kupomera hama. Tavade kundibatsira. Apa magumbo kuruka unogona zvisingaite. But kuruka kwacho haudi. Musoro unotora nguva yakareba. Ndibatsireiwo tikutambudzika, ndibatsireiwo tikutambudzika, ndibatsireiwo tikutambudzika. Munhu ngaashande. Work hard. Kana usingade kushanda hudi? Yes. Dzikai futi pazasi pacho. Itirai vaeni rudo. Itirai ipapa pavaeni apa ndo paunoonekwa kuti uri munhu here. Pane dzimwe dzikatode visitor kumba kwadzo. Vari pasikade mavisitors, amen. Fana mai masoka, hapana pawabhoti apostle svikayo kumba. Kana one day zvaro. Ameno gogwa musiri muri kureva here. Aya ndikufara mandakaya kakawanda. But itirai vaeni kuda rudo. Imwe vhesi yemuna Hebrew inoti vamwe vaka-entertaina ma-angels vakasazviziva. Hallelujah. And vaena vanoya nenzira dzakasiyana. Mumwe anongova achikumbira mvura zvaye kumwa pamba pako. Toziva kuti mbavha dziriko mazuva ano. Usaivhurira gate. Kungotora kapi yacho yemvura. Wongomupawo. Shuwa padzimba dzese dzemuGlenview agomira pamba paanyagwande chete. Onzwira nyota ipapo. Anyagwande ototi ndiani akaudza kuti mugoti wepano ndounoona akasiyana. Vapano mani wewe. Sometimes God is testing you kwa unogareko. Maima, walikana pauno vese mchitiki kama bhanzi tiri 7. Benzi rinongokumbira imi chete. Watu wangu mnyama ukumbirwa nemapenzi. Anyway, shoko raMwari kuti itirai vaeni rudo. Yes. 14 verse. Apa ndo pandikunyanya kudapa. Ropafadzai vanokutambudzai. Musatuka. Do not curse those who curse you. Yes. We are in the world. Munyika matiri kurarama mune vanhu vanotambudza, either spiritually, physically, socially or even financially. Ropafadzai vanokutambudzai. Udzari padhuze pako. Ropafadza. Bless them. Ende papa rikunzi ropafadzai apa rikandibatsire mumwe munhu. Indaimbozviita.
Munhu akanditira chakaipa nawo ndati Mwari ave newe iwe. Ndokuropafadza kwachirwo Mwari ave newe. Mwari ave newe nyandoro zvawanditira izvozvo. Vanokutambudzai, bless them. Noza toda kugadzira church in a different character, in a different view towards the world we live in.